Munofara here. Zita rangu ndinonzi Fortune ndokugamuchirai zvekare vechannel yangu. Nhasi we are seeing the dung beetle at work. Nyamututa ari pabasa. Nyamututa anoumba ndove yake kusvika yaita chibhora chakanaka. Chisvi chaicho. Otanga kuikungurudza, agoikungurudza kusvika asvika paruda chisvika. Hoyo asvika paari kuda akuchira kagomba kake. Anenge aruda kuisa ndove iyi mukati. Can't we say that the dung beetle is a beneficial insect? Because ari kutoisa manyowa muvhuka uyu, watomufudze uyu. Ngatimbomuona aitiona. Nyamututa handisati ndakambomuona achidya chekudya mugadheni. Unongomwana aine ndove yake. Kana ukamuchinjira chimwe chinhu ukamuunganidzira mavhu kana raisi chairo, anotopunyaira achitsvaga ndove yake. Haanetsani nemunhu. Mava nenguva yakanaka.